matete moita semunojonga wana mawetelela. Jata ushangu muchumuta matete moita semunopale wana mawetelela. Time madariken, murisezvenyu time madariken. Varombo nevapfumi vari pawifi nevatenga data tisingakanganwa vari kupocha wifi yepa next door neavo vakaiswa pahotspot. Kana uchangotanga kuti bata muzuva ranhasi dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded like this one yandiri kukupakurirai zvamanje manje handitika. So nyaya ndayanayo zvamanje manje ndosaka ndatanga kuimba kamba kujata mawani. Nyaya yanzwisa vanhu vakawanda tsitsi yashamisa vanhu vakawanda kuti yei pakashata. Ndosaka muchiona kuti mabhazi aya anonzi ekwamunhenzva aya haapedze gore asina kuuraya vanhu, haapedze gore asina kuuraya vanhu. Zviri kunzi iye zviri kufungidzirwa iye kunzi mukomana ka munhenzva akabata shisto akabata mushonga. Handisiri ndiri kutaura but mashoko aya akataurwa nemwana wake pavoice note randanzwawo paaudio randanzwawo panenge podcast. Saka ndoya ndati ndikupakurirei muzvinzwire mega mundiudza kuti munofunge chii kuti kujata kuri boy here uku kakaitika. Ndiri kutoona kunge pakashata boys. Saka zvisinei ndisingakupedzerei nguva. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Kana usati wadzvanya subscribe button gara wadzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Rega ndikusiyai muchinzwa voice note iri remwana achichema kuti pakashata. Mawani aya boys rangu, mawani timu yemadharikeni. Ndokubva watanga kuti kwandinoenda kumabasa wonzi mutarisei anoba. Saka zvinogona kuitika ndezvokuti tinogona kunge tiri pabasa motikari ikangopwazwa zvonzi ndini vogotanga kuti neni ndopa zvakanzi navamwe mai Faith chiri pauri ndikati mama handizivi zvikanzi there is something on you. Zvikanzi ndiudze kuti baba vako Munhenzva mabhazi avo akatanga sei. Ndikati mabhazi ababa akatanga ndiri mudiki. Saka ndiyazoziva kuti vaiona mari mukuromba here kana kuti kana kuti vaishanda handizivi chera. Ndobva zvanzi chimbodzokera kumba because pane zvawakaitwa nababa vako. Saka mai vangu, the first Munhenzva wife, the original Munhenzva wife, wakafa in England. I didn't know kubva pautaura. Hello, Missy. Hello. Yeah. Hello. Pati. Yeah. Missy. I'm here. Urikundinzwa here, Missy? I'm here. Yeah, I'm here. My name is Faith. Yeah, My name is Faith. My name is all right, Faith. You know kuti maybe pawazondibata iwewe unoziva kana approach utombotaura nyaya iyi kuti wakati uri busy kuti kana wafona kana uziye ndakambokufonera veginya chichenyu baba mangu ndi Munhenzva. Vane V Munhenzva, not Munhenzva. Not one W. Not one W. vemabhazi Vese vane mabhazi.
Panam